Rufaro kwamuri. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Ndakambotaura kamapostori ende ndichiri kutaura ende ndicharamba ndichingotaura. Vanoteerera vachateerera ka, asi vanosarudza kusateerera vachaenda nemhepo. Rufaro kwamuri mapostori. Amen. Ndiri kutaura mashoko andinopiwa naMweya Mutsvene, asi vamwe venyu pakati apo vanongoti idambe. Ndakaudza vanhu kuti kuchauya murume achanga achinetsa kunyaya dzemumhanzi tiri mugore ra2001, asi vanhu vakaona kunge ndaipenga ini. Asi tarisai kanhasi uno tiri muna 2007, kune mukomana asumukira kaari kunzi Wingi. Muri kuona here mashure ari kuita mukomana iyeye? Ndakanzwa kanizuro kuRadio 3 uku ane kambo kake katsva kanonzi vanofamba vachitaura, kairira ikokoko vachingodzokorodza vachidzokorodza. Asi mapostori ndangoti ndikudzeka kuti zvaaita izvi mukomana uyu kauyu zvishoma pane zviri kumberi kwatiri kuenda uku. Achanetsa mukomana iyeyu. Gawe, wanyepe kuti ndombo watibate muromo mbichani. Madzibaba, hadzira madzibaba baba Afrika ka. Musununguri wa Afrika vadati mumbotibate gaba renyu zvima mbijani. Aizve. Komaitiro rudzi yama vekuita naye madzibaba Ingrid. Wanyepe kuti kweka na Afrika chakuprofita Afrika inoka, ndeni chataura bano vanhu zvawene, ndenda kuda kuturikwa zvese zvendeni chitaura, saka ndiri kupractice. Hanzi. Ndazvinzwa baba, musazvinetsa henyu. Madzibaba Ingrid, muchenjere kurasisa zvido zvemudzimu unoyera ka, nepamusana pekuzvitutumadza kwamuri kuda kutanga kuita uku. Ndisati ndabuda pamasaisai emweya kamapostori, ndiri kuti inini mugore ra2009 murume wandiri kuprofita nezvake uyu kauyu achaita zvinanhara zvinogara zvakadaro munyika yeZimbabwe. Achaimba nziyo ine mazwi ekuti vakuru vekurova pasi chatsva uye nyika yese ichadaira. Hanzi naDhamureta hazvisi kuperera ipapo kamapostori. Mugore ra2010 achaburitsa imwe nziyozve inenge ine mashoko ekuti musarova bhigi. Hanzi nemweya iye wacho ndiye achange ava kunzi Big Man Faro. Rufaro kwamuri mapostori. Africa, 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 Africa. Amen. Aiwa, ndinotenda kamadzibaba Ingrid nekuimba kwenyu kunodakara. Ndichipinda mberi netsananguro. Heri, ta-ta-ta, pagework, amglamastration, prescription, deeperish, stage search, by the region. Hai. Ndiri kuona murume uyu kauyu mumapostori. Munguva pfupi inoteera ka, achanetsa even muAfrica chaimo mapostori. Nekuti ari kunzi achatozosvika nguva yekuimba nevaimbi vekunze kwenyika chaizvo. Ndiri kunzwa nzewe dzemweya dzichitaura mashoko ekuti, my woman, you don't know how to love a man. We fighting all the time. Munyore pasi mapostori nekuti zvinhu izvi zvichatora makore anenge 15 chete kuti zviitike. Asi zvichaitika chete. Nyorai pasi. Right. Tichibva ipapo ka, ndiri kuona murume uyu azoimba nziyo nevakomana vachazenge vakuimbaka mumakore achateera iwayo. Vanenge vari vechidiki. Vamwe vacho havasati vatozvarwa panguva inoika. Rufaro kwamuri mapostori. Gawe, wanyepe kuti ndikuda kutaura. Objection madzibaba. Zvati na madzibaba musununguri wa Afrika ka. Vane zvaroda kumbotaura. Mave kufarisa pamaso evanhu vavirimi. Madzibaba, mukuti kwa mimi mwana anonzi Big Man achanetsa fane munguva inoteera. Chingeko makati kwe mwana wangu Afrika ndiye achasunungura Afrika yese wani. Handiti mukona adzimai angu akagara apawo. Kubva svondo inouya vanenge vachiaba pamasoyo pano. Ndikuda kutaura inozuwari, ndikuda kuzvairwa chiAfrica chisvipa nenge gawe. Saka pamakuti chifu tapa. Baba, zvinhu izvi hazvipindirani zvachose manzwa ka. Hapana kana chakafanana nechimwe apa. Uyu murume wandiri kutaura nezvake ka, achanetsa panyama ka muAfrica. Asi uyu wenyu uyu Africa ka uyu ndiye achaponesa vanhu pamweya. Saka gare henyu pasi, ndinokumbirawo zvangu nemutsa baba, musambofa makavhiringidza vhangeri rangu pano. Ndinotenda. Warume soka. Gawe donipo mvura ndimwe, ndikuda mvura. Idi hwi. Yes, father of Africa.
O doro ravo mubikiwa, ayere mubikiwa, doro ravo mubikiwa, ayeye mubikiwa, doro ravo mubikiwa, ayere mubikiwa, doro ravo mubikiwa, ayere mubikiwa, wakaribika nombwishu, ayere mubikiwa, doro ravo mubikiwa, ayeye mubikiwa, wakaritenga kwa hola, ayere mubikiwa, doro ravo mubikiwa, ayere mubikiwa, doro ravo mubikiwa. Amai vangwini, kona ishewe, asi makadhakwa kani. Inga takawirirana wani naye murume wangu tikati taakuna mati. Tikati taakusiya zvese zvataita. Inga inini kubva tagara tese handichaenda kunoita Naomi kumagonyeti wani. Kocha achii futi naye murume wangu. Ndombozvidiwa chere nini. Koma itwa seiko futi. Ndiana kugumbura iyeye naye baba. Sipine chanadondijairira stereki. Bwai kuno munhu achaimboita mbiri akadarika icheta mwana wangu ari mudumbu Afrikayo. Ndomupunzumura nini akafunga mbuya wacho akapfira pachimoyo. Ai. Musashore mweya kandi naye baba Afrika. Okay, ngatipinde mumbomo tinozonzwikwa navakidzani zvikaita zvimwe pano. Uyai tiende, uyai shewe vangu. Nyongono todini ndo wakandizvara chere. Iwo Oshomole, kasika uninyopo turi kubvepi? Kasika nisanda kubanzura. Tachibhobheba bogo baiziya mdara. Ona mdara iweweka. Iwewe. Komodza, hamunombobvunga kajengwe jeri rimbonanganisa. Kana kuti ganipoda neoloko kodzongo zvakakirara. Ndezvekungape zvezve. Mdara akatsukunya kuti chewa iwe. Pisaka iwe mbwa. Handino zvinzwa futi izvozvo. Mabude. Vanongoda zviri feya. Zviri kuda vacho vanowanirwa. Vanonzi maplayer. Vanefoni dzinopisa. Dzimwe dzakahaitwa mazita. Bebi rine masasi. Rinonditumanisa. Mazuvano zvakachinja. Mabebi atichenda vanetsika. Taipi dzinoti mukaka aubatwe. Pisa dzinotsika.